On a twist and turn event, seWicknell ari kupomerwa mhosva yekuisira Fungai Masiya kuri mapoisoned, of which ari kumupomera mhosva ndiAgrippa ari kudedzera kuti ane maV11 ese ari kuti iye seWicknell yofanira kupa Fungai 2% yekuti vakahwina deal leStirling, but iye akadedzera kuti hapana zvakadaro akabva ati zvitinanamura. Handisi guys mati kudii, but things are not looking good. Auya nemaV11, mapictures, mavideo, marecordings teraimu. This is not a natural death yet. You're not Mpomo vanhu vakapondwa nana Wicknell Chibayo vakaitira mabasa vakaramba kuvabhadhara mari, ndo mamiriro akaita chii nyaya. Zvinoshamisa kuti munhu achirwara anokuti ndipewo mari yangu ndarwara, munhu anopindura kuti enda unorapwa kwachakure unorapwa mahara, kuita untouchable zvakadaro munyika muno. Munhu anotaura ndipe mari yangu ndinozvirapisa, munhu arikupindura kuti enda unorapwa mahara. Mameseji mavo audio zvese ndinazvo, urunitumira mapicture uri muchipatara, izvozvi unoda kutaura nyaya dzemari. How does it feel kune munhu wacho arurwara iwe uri muover mamillions? When you do these projects, project value ya consultant, let's say project value, consultant anopiwa 1% to 3% depending on mawira racho, 2%, 3% kana 1%. Asi tokumbirawo tingoviga mukoma tozoonana hedu nevanhu vedu. Ndo zvakaitika kuna Mukoma Fungai. Ndatenda zvangu ndongoti mukoma zororai murugare, asi hazvizopera zvakadaro. Yeah, thank you very much. I'm sure mazvinzwira inzwa zvazvakutaurwa naseWicknell zvinga zvakaoma guys. Around mari handikwara ndiwosidziwanira panhu mahara here, ndo zvakataurwa naTagirei. Unonitumira mapicture next thing wakuda mari. Haya, I'm sure mazvinzwira mega zvataurwa naAgrippa achimira naFungai mukoma vake, asi nyaya iri pakuti Fungai aishandira seWicknell, saka seWicknell paakawina deal rake reStirling vakabvumirana kuti Fungai achapuwa 2% nani naseWicknell, but instead yokuti seWicknell ape Fungai 2% yake akabva aona kuti no zviri nandimura yakamuisira mushonga akabva arwara. Saka Agrippa ari kudedzera kuti iye ane maV11, ane zvese mavideos, everything you might name it. Kana muchida kunonzwisisa zvinhu zvachona munogona kuenda kupeji rake kuFacebook, ari kungozvikanda zvese, ari kudedzera kuti nguva yangu yekuti ndichidhila newe yakwana. But guys, don't forget kuti Wicknell Chivayo is the trusted son by ED and has presidential protection, so nothing will happen as usual. Munongozviziva mega, we have been through this. Wicknell kudai akasungwa kare, ane madeals mamwe aritori pachena, anonyatsoonesa kuti pane chitsotsi chiri kuitwa vari kuba, but nothing is going to happen to seWicknell. Munongoziva mega. Saka Agrippa ari kuchema, is pleading with people, asi maV11 ese aripo, zvese zvakaitika, of which ataura iye Agrippa akati iye I will not be silenced by seWicknell. My 30 days of mourning up now, and I will be celebrating my brother's life from now onwards, and he will not just die like a fly like that. Like I said, I have his phone, I made 5 backups plans with 5 hard drives, and 5 different humans. So stop persuading the young men to bring Fungai's phone. I have everything. My backups ndakaisa even kuma countries akasiyana siyana. Handisi guys not kudini nazvo, asi it seems Agrippa ane full evidence yekuti kudai country yedu yanga isiri corrupt, isina corruption, kudai tichitotaura seWicknell akapinzwa mujere kare even like now. But munongoziva mega, hapana zviripo. ZANU-PF ED team yevarakasvigananda ndozvavanoita since day one kubvira pavakangopinda pachigaro. Saka we are very sorry nezvakaitika, but judging from this,
seWicknell hapana zvanoitwa. Mukatarisa varipo vakawanda vari kusungwa vanobanda seWicknell, but iye haasi kutombobatwa because ED ari kubenefita ipapo zvisingaiti. So guys, handizivi kuti mati kudini hazvo, asi this is what it is. Fungai Fungai ari kunzi akaurayiwa naSeWicknell, ndozvitaurwa naAgrippa. Thank you so much.